Regai tipinde panyaya yedu yemuzuva ranhasi panyaya zvinotyisa, zvinoshura, zvinoera, zvinoda kufumurwa. Sekutaura kwandamboita tichitangisa chirongwa, ndati inini ndina amai Rozi Sibanda naRozi Sibanda wacho. Aya mazita andavapa kuchengetedza identity yavo. Vane mazita avo chaiwo asi nekuda kwanhasi ndati regai timbochinja mazita so that we protect their identities. Makasimba here amai? Makasimba here. Tinofara kwakadii kwabviwa? Aiwa, kwabviwa matambudziko ndiwo chete atiunza kuno. Upenyu wenaimi. Hesi shamwari yangu. Makadizwe. Ndinofara kana uchifarawo yako. Ndizvozvo. Regai nditange kukurangaridzai kuti sezvatambotaura tisati tabatidza mamaikrofoni ndichakudeedzai kuti Mai Sibanda. Tinotenda. Musikana ndichakudeedza kuti Rozi, handisi nai? Saka zvenguva ino ichete umbori Rozi. Handiti? Wonderful. Ndichakumbira kuti munge makasununguka muchinyatsa kutaura yenyu. Musatye kutaura nai? Tinotenda. Saka regai nditange namama. Ndichinzwa kuti mama zvakakosha kuti tingobva background yekunzwisisa kuti munhu watirumbotaura naye ndiani, anobva kupi, akawanikwa mumhuri yakaita sei, ane vana vangani, tisati taenda hedu panyaya yedu yekunzwisisa kuti tingozwisisa kuti munhu watiri kutaura naye akamira sei. Tinotenda. Ini ndinoitwa Amai Sibanda. Ndabva uko ndingati kumusha kwangu kwandakawanikwa ndekwaRusapi. Okay. Asi pari zvino ndiri kuSouth Park. Ini ndakawanikwa mumhuri yekwaSibanda. So ndimbokugamai kuSouth Park makangoshanya zvengwadikira kana ndokwamakugara muno muMarare? Kuya nematambudziko emwana. Kutouya nematambudziko emwana. Ndekwani? Ndekwehama here? Ndekweshamwari? Ndine mwana wandiri kugara naye. Mwana wenyu mukuru kuna Rozi. Zvakanaka. Endirenyu beto. Saka kumushandi kwaRusape kwandakawanikwa pari zvino ndiri kuSouth Park kwandakauya nematambudziko ekurwara kwaRozi. Ini ndakawanikwa kumhuri yekwaSibanda. Ndine wana wangu 4. Alright. Wekutanga mukomana achiteedzerwa nemukomana. Rozi ndiye number 3, kozouya munin'ina wake wenumber 4. Saka vakomana vairi, vasikana vairi. Uongo. Zvakanaka. So kuwanikwa, makawanikwa gore ripi? Ini ndakawanikwa gore ra1997. 97 muchiwanikwa. Mhuri yacho yamakawanikwa mairi yakamira sei? Murume wenyu ane hanzvadzi here? Ana tete venyu vangani? Ane vanin'ina here? Ane vakoma here? Murume wangu inini vakaberekwa mumba mavo vari 11. Vakomana 9 nevasikana 2. Asi pa11 izvozvi pari zvino wasara vari 5. Alright. Musikana umwe chete nevakomana 4. Murume wangu haana munin'ina, ndiye gotwe rekupedzesera. Ane vakoma nehanzvadzi. Rozi makazomubereka gore ripi? Rozi ndakamubereka 2005 musi wa 22 May. Alright. Akatobva upemberera birthday rake mwedzi watapfuura. Uongo. Ndinotenda. Aipemberera ndiri 20 handizvo? 20 years. Izvozvo. Chachimhandara. Saka dambudziko razoita muzouya kuSouth Park, razoita nhasi mupedzisire muri pano paStar FM. Urwere zvafamba sei muupenyu hwaRozi? Chii chaitika? Dambudziko razoita kuti ini ndinge ndiri kuSouth Park ndichizopedzisira ndasvika pano. Idambudziko reurwere hwaRozi. Ndingati Rozi akatanga kurwara ari form 4 2022. Alright. Muna June. Akangotanga kari kabundu paziso. Okay. Ototi mama tarisai paziso pangu pane kabundu karipo. Chibva tangoona setumapundu tuyatuya tunonzi tusungu mota tuyatuya. Kati zvichida kabundika kachaita sei? Kachapera. Achibva akuenda kuchikoro. Akubva kuchikoro umwe musi zvanzi mama ona izvaita ziso rangu.
iwe maziso ako ari kuda kuita sei? Ndimbokugamai, sorry. Kabundu aka kari muziso chaimo here kana kuti necheparutivi? Kanga kari patsiye dzekuzasi idzi. Alright, asi panovhara ziso chaipo apa? Alright. Kuita sezvinoita inonzi showera yai? Ndingati asati aita kabundu ikako aitombokudubura ziso rake achiti muri kuita tupundu achitusvinda tuchiita situpundu. Maitombobuda tumwe tupundu achisvina? Kwete, ndo mazuva zvabva zvatanga iyayo. Achitisvina tuchiita setunobuda kunge tuhurwa kunge chii. Saka zvadaro izvo akati izvi bandaratidza baba wacho ndikationa izvi kuita mwana. Kochi chaakuda kudaro zvinotoda kuti aende kukiliniki. Takamuti rimwe zuva, iwewe unofana kuti unokumbira tsamba kuchikoro woenda kukiliniki uonekwe kuti kusvibarira kwaita ziso kuchimbori chii. Saka semwana aitya kuenda kukiliniki, Rozi upenyu hwake akanga asingadi chinhu chinonzi mapiritsi, kumwa mapiritsi. Taizviona chero kuchikoro panoitwa zvirongwa zviya zvokuti vana vari kupohwa mapiritsi, akanga asingadi. Ndobva ndamubvunza waenda here kukiliniki? Zvikanzi handina mama, zvikanda kutoita zvekunge zvekutori zvehasha. Pane musi wakanzi kuri kuya chiremba wemaziso. Tikati iwewe zvawakuenda kuchikoro unokumbira kuti ndoda kuenda kuchipatara ndinoonekwa zvakwanzi kuri kuya chiremba. Isusu tiri kuteera kukiliniki ikoko. Nguva inouya chiremba iwewe unenge wasvika pakiliniki, isusu tasvikawo kubva kumba. Saka takasvika pakiliniki, Roza anga asina kuuya. Ndichibva ndati inini baba wacho teerai munoitawo kukumbira kuchikoro. Wachibva waenda kuchikoro, wachibva wanomukumbira, wachibva wauya naye. Tichibva tatanga kupinda manesi. Tikati hatizivi kuti mwana iziso here kana kuti chii. Hatina kunzi endai kunoona chiremba wemaziso. Tichibva tapuwa mushonga wanga uri mukachubhu. Zvikanzi muzora nzvimbo dzacho idzodzo dziri kudaro, nekuti rimwe ziso racho rabatira futi kusviba rara pazasi. Ndobva mushonga uya waiti munozora makuseni nemanheru abva kuchikoro. Taimeka shuwa kuti makuseni azora asati aenda kuchikoro, manheru azora. Asi takatoona kutoti kuzvazviri kutoramba zvichitofamba. Takadzokera kukiliniki ndofunga after 1 week, nekuti wanga wati kana maona zvaramba zvichidaro munodzoka. Tichibva tadzokera futi kukiliniki, achibva anochinjirwa mushonga, achibva zvikanzi endai munozora. Saka anga akuita fanika tuzvisasa kumeso twakutofamba kunge tuzvisasa. Kumeso kwese here kana kuti mumaziso imomo chete? Zvakutobva mumaziso zvichitowedzera kuenda pafesi yese. Saka umwe mushonga wechipiri uya takazora hazvina kumira, zvakaramba zvichiwedzera. Kudzamara tadzokera futi kukiliniki zvazara fesi yese. Vakati izvi zvinhu zvakutoda chipatara. Tichibva tarifeiwa kuGeneral Hospital, bva taenda General Hospital yeKwarisapi. Takasvika ndobva tawatsanangurira zvanga zviri kuita mwana, wachiona kadhi ranga ranyorwa nanesi. Achibva anyorerwa mishonga yakawanda, mishonga nemapiritsi, zvanzi endai munotenga. Tichibva taenda kunotenga mishonga iya nemapiritsi. Patasanganawo neumwe munhu parengi akati ko mwana chii? Tikati zvakangowamba menoti chii? Zvikanzi uyu aya mapiritsi amapuhwa eblue aya. Zvinobva zvaita sei? Zvinobva zvapera. Takasvika pamba, achibva atanga kushandisa mishonga iya yatanga tabva naye kuchipatara. Asi hazvina kumira, zvakaramba zviri kufamba, zvakutoti nemuhuro zviri kutodzika. Kudzamara munenge manga muna September, October. Tichibva tati mumwe musi akamuka fesi yakazvimba. Tichibva tati ngatimbochinja zvechipatara tiende kuprivate. Tichibva taenda kuprivate. Tikati ari kutonyora exam, manesi aya akutoti tinoda kuti upase Rozi. Unomuka waserera ende unotoenda kuexam, uri kunyora chii? Ndobva taura masubjects ainyora. Achibva abayiwa mainjection, bva tadzoka kumba, kuzvimba kwakaserera. Asi zvinhu zviya hazvina kupera kudini? Kufamba. Mwana azenga akuvaviwa miri wese, dzamara miri wese wakukwatuka kuita unge fanika kufunuka. Kumeso uku kuchimuka kwakatsemuka kwakaita mabhokisi kwakatsemuka. Kusvikira mwana akanga asisadikana nekugeza. Achiti kana akuenda kuchikoro, enda nguva iyo yakanga asisina shamwari. Chaingoziva ndechekuti ndatora peni yangu nepenzura ndaenda kuchikoro kunonyora exam, ndadzoka kumba. Kusvikira mwana mumiri wake wakatanga kutsvedza.
sezvinoita feso zviya zviya. Alright. Pamwe pacho ndotopopota naiwe ko unoda kuenda kuchikoro usina kugeza chirudzi. Dzamara taona kuti zvinhu izvi chipatara zviri kutoramba. Tatanga kuenda uku newechipostori. Ndingati pane umwe wechipostori kwatakaenda achibva ati pamba penyu paruda kuitwa choto. Takaunganidza zvechokwadi zvechoto zvaidiwa. Choto ichi chakaitirwa kumba kwamaiguru wangu, ndokwanga kwadaidzirwa choto ichocho. Maiguru wenyu pakuberekwa here kana kuti pakuroorwa kwenyu? Pakuroorwa kwedu. Mukadzi wamukoma wemurume wenyu. Saka choto ichocho chanzi chiri kwamaiguru. Tichingotanga nguva dza9 o'clock. Muprofita aunganidza choto ichi akasimuka. Ndobva atanga kutaura zvikanzi mwana uyo ngaasimuke. Ndingati nguva iyoyo yakaitwa choto ichocho zvanga zvichiri kumeso chete. Zvikanzi mwana uyo ngaasimuke, zvikanzi vanhu wenzvimbo ino makaipa moyo. Ko mwana uyo muda kumuurayirei? Zvekuti vanhu vese takatoshamisika, chero nesu abereki vacho tikati ko muprofita ada kumbozama kuti ichi. Nekuti zvanga zvichingori kumeso chete nguva iyoyo. Zvikanzi tichazoona pachabatidzwa zambara nenguva dza12 dziya dzakakwana zambara bva rabatidzwa. Achibva asimudzwa futi mwana. Zvikanzi vanhu venzvimbo ino akaoma moyo. Wefamily ngawauya apa. Ndobva taenda tese. Ndobva takuitirwa munamato. Zvikanzi asi mwana uyu ada kuurayiwa. Tikabvunza kuti mhosva yacho ndeyei ada kufira. Zvikanzi kwandi mwana uyu anogona. Ndobva paita wamwewo wakahaka ipapo. Zvikanzi munovhaira stereki mukadzi nemurume. Tikati tavhaira taita sei? Zvikanzi kuvhaira nemwana kuti akatsvuka mangwana kuchikoro. Muchamudaidzirwa kuchikoro ikoko adonha. Nekuma extra lessons kwamunomuendesa mari yacho mukunyanya kuiwana kupi? Tikudayirana nevanhu vakahaka waye. Saka isaingoona sezvinhu kunge zvinhu zvemafanizi, tisi kutozototi zvinhu izvi zvakatosimba. Saka nguva yazenge mwana akutsvedza miri. Takapererwa. Tichiti kana pakumugeza. Muroora wake mukadzi wehanzvadzi yakaichera kana mabhaketsi 2 emvura. Totanga kumugeza tichibatsirana. Asi kutsvedza ikoko kwangu kusingaperi. Kusvikira skini yake yaita kahuredhishi, yatanga kuita maronda. Yaita kahuredhishi kamukati tisinganzwisisi. Vamwe vakutoti kweimi muri kusiya mwana achiramba achienda kuchikoro, muri kuti kuchikoro kwacho achanonyoreiko? Kumadi kungoti angoregere. Asi iye semwana anga ine shungu nechikoro plus aigona. Aingoti siyai ndiende ndinopedza kunyora masubjects angu. Makusena aingomuka, ongopfeka, haagezi. Nekuti skini yake inge isadikana kudirwa mvura chaiko. Yaita zviya zvekutota zviya ichimurwadza. Nzeve idzi dzabva dzatanga kubuda ropa. Iyeyo dzaibuda hurwa. Musoro uyu uchita mazikwe nemamwe aya ekuti hataisanzwisa, waita mazileya ekuti taiita kukwatanura. Patakwatanura paya akutorwadziwa. Kusvikira takati nababa wacho chirega tisiye apedze kunyora. Kana apedza kunyora toona kuti toita sei. Nekuti wechipostori wangu akuti sudurukai nemwana. Nekuti wakaipa wari kuramba wachimuona. Ndingati nguva iyoyo yairwara, yanga asiriasi kudaro. Baba mukuru wake watainzwawo kumapostori, isi tanga tisina chokwadi chekuti ndiwo. Vati havanombobvira wasvika pamba, asi pamba tanga titori next door ekuti kana tikati mamuka sei waitonzwa kutaura kwedu tiri pamba. Asi kuuya kumba kuzoona mwana havana kumbobvira. Wese nemudzimai wacho vanombobvira wauya. Kusvikira wanhu wamwe wefamily wakuti ko chirudzi vanhu vari padhuze vasingasviki. Kune umwe mwana wababa mukuru nditicha. Vakati tingajaidze wanhu. Regai tiende pamba pacho tinobvunza kuti ko chirudzi kusauya kuona mwana. Kana paine zvawakaita wakasvika panapa vanobva wasunungura mwana. Asi wamwe wefamily wakati aiwa munhu haadi kudaro, nekuti iwo waiwe nesystem yekuti kana paine vanhu wabva pamba pedu wobvunza kuti ari sei. Wobva wafamba neraini wakutaura zvikanzi zvaari kuita mwana wacho apera kukwatuka kusvikira zvaitibata. Saka mwana paakapedza kunyora exam, zvikana baba wacho ngatimbosudurukai naye tiende naye kwaHarare. Kwanga kuine mwana hanzvadzi yake muhombe kwaari. Saka kuti tichaite zvekufamba naye nemabhazi zvazvisaiti. Saka wakafonera imwe shamwari yavo yakanga iri kunoku. Wakati shamwari, uya unditakurirawo mwana wangu, zvinhu zvandiomera, handina kana mari.
Zvechokwadi shamwari yawo iyoyo haina kuramba, akauya nemotikari nemudzimai wacho, wakasvika ndofunga zvekuma7-7. Ndobva tasimuka pamba, wakaziwa chete kuti tasimuka imhuri yangu ndo chete wakaziwa, hakuna umwe akaziwa. Batangobuda bataenda kurodhi kwaiwe nemotikari, mwana anga kuita zvekuti dhedhe nekuti anga azara maronda miri wese. Takakwira ndobva tauya kuno kuHarare. Mwana wangu ipapa aigara kuFidelity kuSouth View Park. Ndobva tasvika taitomufonera chiti mwana ari kurwara, wanga asikunzwisisa kuti urwere hwakatokoma. Tasvika kudaro, takasvikira kumba kweshamwari yemurume wangu. Ndobva mwana wangu aita zvekufonerwa, aigara panext asi panga pari padhuze. Ndobva auya achingopinda kudai akashamisika, akati ko ndozvaita Rozi izvi. Taikuudza kuti mwana ari kurwara. Munhu wese akapererwa kuti ko urwere hwakadai urwere rudzii. Saka tiri ipapo, iye shamwari yemurume wangu anga aina sahwira wakewo ainzi anogona kurapa. Ndarega ndimbotaurira shamwari yangu toone kuti anoti chii. Ndopa akauya bvaona mwana zvanzi ndogona kuzvirapa izvi, ndipei mari $20. Tichibva tati zvakanaka. Ndimbokubate mama, sorry. Ainzi anogona kurapa zvechivanhu here kana kuti zvechipatara? Zvechivanhu. Alright. Saka akamuka makuseni akati ndakuenda kunotsvagira mwana mushonga. Saka baba waRozi wakabva wati tingaswere takagara, ngatimboendewo kune mapostori. Bva tandotsvagawo kune mapostori murodhi iyo yeBeatrice. Tichibva tasvika pane mamwe masowe, ndobva tagara. Pakanamatwa kusvikira ndofunga zvekuma4-5. Ndopakasimudzwa vanhu wakatoti one day zvikanzi wanhu ngavaereswe. Waereswa kudaro pakasara vanhu 3 mugwanza. Zvikanzi uyu mwana uyu anani, tichibva taenda ipapo. Zvikanzi nyaya iripo ndeyekuti ndichakupai munamato iwoyo munobatidza moto, motora marasha nemunamato neweti yake, momugeza zve3 days. Mamugeza zve3 days, ndinozoda hembe yake yekuti ikabatidzwa haina nauki, inosara riri dota. Mobva madzoka naye. Ndobva ndakuudzai ndichamurapa mu9 days anenge apora. Ndobva ndakuudzai munhu wanhu aida kuuraya mwana uyu. Ndewechipostori vari kudaro. Ndobva tadzoka kumba. Tichidzoka kumba, saka chakazotitambudza ndechekuti uya watatapa mari kuti andotsvaga mushonga, takaona asvika, isu apa tine munamato. Saka kuti mushandise zvese nguva imwe chete zvanga zvisaiti. Zvikanzi nemunhu shungu yedu taida kushandisa zvechipostori. Asi uyu munhu akabva ati mushonga wangu uyu ndakutosiya ndatozora ndega mwana. Saka ndopa akabva atanga kuzora mwana. Aimuzora mushonga iwowo, aimuswinya nekumurwadza zvekuti nyangwe asati adya aitadza kudya. Ndopa takabva tapuhwa rumu yekuti ndirare naye. Ndichibva ndarara naye, mwana aitambudzika zvekuti anga takaita kuita wekurepa neshiti richimuka rakaita kunamira shiti miri wake wese. Saka zvadaro zvechipostori tatosiya, takushandisa mishonga. Saka ndopa akabva ati ndine munin'ina wangu pakuroorwa, iye shamwari yemurume wangu, ndine munin'ina wangu takaroora pamwe chete, ndijournalist. Iwewe ngori kufunga kuti chii nhaisi banda nenyaya yemwana, kurwara kwemwana. Akati inini shamwari, nyaya iripo ndeyekuti ina handina kana pekutangira, pekuti ndine kana mari yekuti ndiende kuchipatara kana kupi. Nyaya iripo inini zvandandafambira chaizvo, ndendauya kuti ndiende kuredhiyo, ndinoshambadza nyaya yangu kuredhiyo, ndobatsirwa. Ingava mari, ingava rubatsiro rwekuti pawanikwa vanogona kurapa zvinhu izvi. Zvikanzi achirega tidaidze munin'ina wangu pakuroora kwedu, ndijournalist, ndiye anokuendesera mazuva ano zvaane tekinoloji. Zvechokwadi akadaidzwa achibva auya. Ndingati kwakuseni remangwana racho. Zvikanzi toda kuti mutitsanangurire kuti mwana akatanga kurwara sei. Wakatanga kubvunzwa ndibaba, wachibva watsanangura, bvakwabvunzwa inini bva ndatsanangura. Iye mwana achibva abvunzwa obva atsanangura. Inenge chachiri china unge Friday, zvikanzi nyaya dzenyu dzakutozonopinda Mandi. Ndobva tagara paya.
tagara zvikanzi nyaya ndaendesa kuredhiyo zvechokwadi isusu takaionawo pamafoni. Nekuti akatibvunza kuti kwamuri kufamba zviri kunzi, tikati zviri kunzi mwana ari kunanzwa nenyoka. Ndobva anyora saizvozvo, bva zvanyorwa, ndakazoona kuti paH Metro zvakanyorwa. Zvadaro izvo zvichibva zvanzi neumwe pane ndingati ihama yamaiguru wangu iwo wari kukonzeresa izvi. Vaive kusauya kumba vaya. Kusauya kumba. Wane hanzvadzi yawo inogara kwaMutare nemudzimai wake. Saka vanotowengawo hunhu hwewanhu awa nekuti vanotombosanganawo nematambudziko mudzimba dzawo nekuda kwewanhu. Wakaona nyaya idzi paYouTube. Ndobva watifonera wakati ko mwana chii? Tikati mwana kurwara. Zvikanzi kurwara, tikazi zvikanzi pane vamwe sekuru vechiwanhu vanobatsira vanogara kuMaubra. Saka endai ikoko munogona kubatsirwa. Tikati havadi mari here? Zvikanzi endai chete. Kana maenda ikoko paine zvataurwa munotifonera. Zvechokwadi takasemuka nababa wemwana taona kuti mishonga iri kuzorwa iyi hazvina zvazviri kumbobatsira. Zviri kutoramba zvichitoita wesi. Takaenda zvechokwadi kuna sekuru vechiwanhu iwavo. Tichingosvika pagedhi, sekuru wanga watori kwakapota kwataisaona. Wachibva wadaidzira kuti mwana ari kusvika pagedhi uyu ngaapuhwe mushonga. Ndozomuda pano maronda ake aoma, ndomuda after 7 days. Wakamhanya wanoona nezvemishonga wacho tichibva tapuhwa mushonga. Tichibva tadzokera nemwana kumba. Tadzokera nemwana kumba takatanga kushandisa mishonga iya zvanga zvataurwa. Imwe anganzi anonamira abva kugeza. Taita saizvozvo asi zvairatidza kuti mwana ari kurwadziwa. Muzuva rechi3 mwana bva amuka makuseni ari kunzwa kuda kurutsa. Ngati kuna baba wacho mwana ari kuda kurutsa. Zvanzi gadzirirai mai mwana tidzokere nemwana kwasekuru. Chekai chigaba chekuti kana dai akada kurutsa mukombi tinochingidzira nechigaba. Zvechokwadi takadzokera kwasekuru kuya. Tichisvika futi sekuru iwawo wakadaidzira kuti mwana uyu ndakati ndomuda after 7 days. Ko madzoka nhasi. Tikati mwana ari kuda kurutsa. Ndopakabva panzi bhadharai mari yedare yekupinda mudare nekuti musi wekutanga tisina kubhadhariswa mari. Takabva tafonera vanhu vaya tikati kwanzi kurudiwa mari yedare. Vachibva vatibhadharira $250. Ndo yanga iri yedare. Saka takabva tapuhwa mushonga wakanzi munonomupa ka1 wekurutsa nekuchaya. Mobva madzoka dai mauya musina mwana taona kuti shungu dzenyu muri kuda kupinda pagirazi kuti muone muroyi wenyu. Mungadai mapinda pagirazi asi nekurwadziwa kwemwana chidzoserai mwana kumba. Modzoka moya mopinda pagirazi. Takadzorera mwana kumba. Bva tadzoka remangwana racho nababa wacho munin'ina wangu yenga auya. Chibva tati munin'ina chisara wakaona mwana isusu taakutombofambira nyaya idzi. Tichibva tadzokera kwasekuru kuya. Mwana musi watakamupa mushonga iwo zvechokwadi akarutsa akachaya. Nguva yese iyi ainzwa kuda kudya asi kutanga musi iwoyo akabva ashaya appetite chikafa zisadi. Saka taenda kuya tikati toda kupinda pagirazi. Zvechokwadi takagadzirirwa dish richibva raiswa pepa pasi apa risina kunyorerwa remumabhuku riya. Muchibva mamwaiwa mushonga. Zvikanzi mochipopota makatarisa mudhishu. Muchipopota chaizvo muchiti toda kuziva muroyi akaroya mwana wedu Rozi kuti ndiwani kana makawanda budai mese. Takatanga kupopota. Asi tisati tatanga kudaro takamwiswa mushonga watakamwiswa. Waita unge unodhaka so. Zvekuti taitonzwa dzungu. Saka tisati taona tisati tajekerwa. Ameno pakabva parowa mheni pasekuru ipapo. Asi mheni haina wayakakuwadza. Pane mumwe munhu akamanifesta zvakutaurwa kwazvakaitwa zvakanzi ndiye anga atumirwa mheni. Sekuru wacho iwawo wachibva wabuda muimba yavanorapira wachibva watanga kupopota kuti kuda kundiedza pano ini, kuda kundiedza pano. Saka bhanzi munhu yenga azorwe mushonga. Saka sekuru wakabva wati dare tamisa. Hapasina matare. Asi ndimbobvunzawo mama, sorry, panyaya yemheni papapo. Akanga ari mazuva emvura yekunaya here? Hongu akanga ari mazuva emvura. Zvakanaka. Saka zvadaro izvo takanzi waruda kurara pano ndewapi? Vanhu vachibva wapera kupinda munzvimbo dzekurara. Inini ndakandine vana mainini wangu vanogara kuGreencroft. Ndichibva ndati kumurume wangu tingarare pano here endei kwana mainini. Ndakafona
kuti ndinzwe kuti mainini wangu wane mwana wawo mukomana ane mota wauye watitora ipapo wakati mukomana izvozvi zvahapo plus anga achichema nenyaya yefuel rega tigona kana auya. Saka foni dzedu dzakabva dzadzima tichibva taudza vanhu tikati isusu taakurara pano tiri kufunga kuti tichaenda asi hatisina kwatichaenda. Murume wangu akatozopuhwa pekurara mukombi, inini ndichibva ndazotsvikinyidzawo mukicheni pano. Pamba pacho ipapo panozara nevamwe vanotobva kunze kwenyika. Saka zvadaro izvo mangwana sekuru ava vagari ipapo, vanogara kuGlendale, vanotoita zvekutouya. Saka vanouya zvekuma11 votanga basa ravo zvekuma12. 12 takafonera munin'ina wangu tikati arara sei mwana, zvikanzi amborara hake sisi. Bva ndafonera kuti mwana wangu mukomana, mwana arara sei, zvikanzi arara hake. Ndobva nguva dzakwana zvikanzi wada kupinda pagirazi ndewapi. Takasumudza maoko tikati isusu taida kupinda pagirazi nezuro harina kuzotijekera, saka toda kudzokera futi. Zvikanzi hapana chakaipa. Ndobva tagadzirirwa futi, tichibva tamwiswa futi mushonga uya, bva taakupopota futi. Ini ndoda kutaura chokwadi, ndakaona wanhu, asi munhu wandakanyatsoziva apa ndimaiguru wangu, mukadzi wabamukuru vaye vekusauya kumba. Asi chinhu chandakatanga kuona, ndaiona chinhu chaifamba kutoita nyoka chaiyo, asi kuti ndione kwakatangira musoro wayo kana kwayakagumira sezvanga zvaita ganda remwana. Ndofanika nyoka yandaiona mudhishi imomo, ndichitoiona ichitofamba, ndichitoiona ndichibva ndaona zvimhuka zviviri zvazvakaita kunge zvimwanana zvine miromo yakareba so. Saka nguva iyoyo yatata kuona izvozvo, murume wangu anga akuonawo, ini ndichionawo. Ndopakabva panzi nguva dzakwana tichibva tabva paya, nekuti musi iwoyo wamaiona girazi hausiriwo musi wamaipinda mumatare. Nekuti zvazviri zvido zvako kuenda pagirazi nemumatare, kana kuti umwe aigumira kugirazi umwe aingopinda matare chete. Asi murume wangu akati toda futi kuuya tipinde futi mudare tinyatsogutsikane. Saka takadzokera kumba, ndichibva unenge takaita kunge 1 week. Zvikanzi nemurume wangu ini ndoda kumbodzika kumba kumbonotarisa wana, asi ndisati ndadzika kumba toda kuti ndisiye tadzokera kumatare. Taona kuti tanzwa kuti kumatare vanoti kudini, nekuti ndikazodzoka 1 January adarika, pamwe mari dzavanozoti mari idzi dzamakabhadhara hadzichashandisa kuda dzimwe mari. Takaenda unenge wanga wa musi wa 28 December. Tichibva tadzokera kumatare kuya, pakanzi wanoda kupinda mumatare masekuru. Tichibva tasimudza maoko, mune maresits enyu mumaoko. Zita redu bva tarinzwa bva rashedzwa. Tikati zvakanaka izvi. Saka nguva yakasvikawo jana redu rekupinda masekuru, vanoti bvisai bhutsu, kumurai mawachi, mosiya nemafoni zvese. Rosita tamusiya kumba. Ndobva taakupinda tichiombera maoko. Sekuru aya wakadaidzira kuti ndimi mune mwana anonzi Rozi wandiri kuona pagirazi apa. Wakatodedza nezita rake chairo. Nezita rake chairo. Tikati hongu sekuru tisu. Zvikanzi ko anonzi Ningi ndiani, wakataura zita rababa mukuru wangu. Murume wangu abva adaira bhati ndimukoma wangu. Zvikanzi ko anonzi Ningi ndiani, kutaura zita remudzimai wababa mukuru. Murume wangu achibva adaira akati mudzimai wamukoma wangu. Zvikanzi ndo wanoda kuuraya mwana. Tikati mhosva yacho ndei? Zvikanzi mhosva yawawengera mwana inyaya yechikoro, yekugona kwemwana kuchikoro. Saka vari kuti munozochengetwa. Saka ndo waruda kuuraya wada kuuraya mwana. Wakamugadzira waiti akasvipirwa nenyoka mumaziso. Huturu hwenyoka ihwohwo ndo huri kufamba huri munyama yake. Tikati saka toita sei kundiso yacho, toita sei? Zvikanzi uyai ne 600 US ndodzorera nyoka yoruma muridzi wayo. Takabuda paya nemurume wangu bva tatanga kutarisana. Inini ndakachema ipapo ndichibuda imomo. Ndobva taenda kumba. Murume wangu neshungu akabva asimuka ipapo achibva aenda kumusha, inini naRozi tikasara. Achibva aenda kumusha, banotaurira hama dzake kuti haana kutsanangura kuti takafamba. Akangoti hama dzangu ndoda kuti tifambe. Tinzoti dambudziko radaro mwana wangu chii. Baba mukuru iwawo ndo waitita sewaitobata vamwe. Vanhu wakaungana kuti waronge chinhu chinobuda, panga pasingabudi chinhu. Vaiti kudi? Zvainzi ngatidhonete mari, tinoenda nei, hatina mari.
mari dziya dzomboita sedzinodhonetwa ameno kakungoneta kaizoitwa ipapo newanhu. Asi wamwe waitoti tinotoda kutoti ngakufambwe tizikanwa kuti chii. Kana zvikanzi nevamwe kana dai mukada chero kwaMutare chero kupi, iwo baba waRozi wakati chero kwese kwamada, asi tinoda kuti tiende kugirazi tindozvionera pagirazi kuti chakonzeresa mwana kudaro chii. Mari dzainzi dzakatomboungana dzaungana. Iwo baba mukuru iwo hanzi ndiwo akatanga kuti inini mari yangu ndine zvandoda kutomboshandisa ndakutombotora, kusvikira wakaita sevanonetesa vamwe. Kudzamara hapana chakabuda. Saka ndiriko ikoko baba waRozi vaienda vachidzoka. Ndo pakanzi maresults eform 4 abuda. Mwana abva atanga wanhu mufidelity mombo atanga kuti kana mwana akabuda asina kana subject raapasa mungamushore here nezvaangari. Ndikati ini handisi kutombotarisira chinhu nekuti situation yaanga ari handifungi kuti ane chaakanyora bei. Saka maresults uyu akazonzi neshamwari yake huya tiseche maresults. Shamwari yake yanga ine foni yaanga aonawo padhuze, shamwari yechisikana. Zvikanzi huya tiseche maresults ako. Akati ini ndiri kutya. Zvikanzi hora tichiwo foni yangu nekuti iye yake yakanga yafa mukurwara kwaaita. Ndobva atanga kusecha maresults ake. Achisecha maresults ake ndopa akazouya achitomhanya mumba. Zvikanzi mama honai. Ndikati shuwa here anga apasa 5 subjects dzake. Akanyora mangani? Anga akanyora 9. Achibva haana kuzonyatsopasa zvataitarisira. Asi zvanga zviri 9. Asi akabuda nawo 5. Akabuda ne5 iwayo. Baba wacho ndobva wabva tawafonera tikati mwana akapasa, chiendei kuchikoro munotora chii? Munotora maresults ake. Wachibva waenda kuchikoro vanotora maresults emwana. Saka munongoziva kuti pachikoro kana mwana apasa unobva wapuhwa list yezvinodiwa kuform 5. Ndokunge mari yacho uinayo. Wachibva uya neresult slip yake. Apa maronda ake aya ndingati patakabva kwasekuru munin'ina wangu kwakasara kuchisvika iye journalist uya akauya achitora nyaya pai. Akasara achiuya nevanhu vakauya nawo. Ndobva wati tipe birth remwana kumunin'ina wangu. Wapuhwa birth remwana papanga achingori nebirth chete. Zvikanzi mwana toda kuti mwana aende kunorapwa kwachiremba. Zvikanzi nemunin'ina wangu alright tazvinzwa. Remangwana racho wakazodzoka ndaapo. Zvikanzi tatiri kufunga kuti titore mwana tiende naye ambonoradzikwa pamubhedha. Mwana ega akaramba akati kwete, inini pana mai wangu ndo pandinoda kunge ndiri. Nekuti kwataifamba kuchipostori kwainzi mwana uyu akangoenda mumaoko echipatara chete. Mukamusiya achienda mumaoko echipatara, mwana uyu muri kumufusiya. Saka iye netsanangudzo dzaiinzwa idzodzo akaramba kuenda kuchipatara. Ndobva zvikanzi alright ngatichienda andoonekwe achidzoka kumba. Tichibva tatorwa najournalist uya neumwe mukadzi. Tichibva taenda kwaDr. Mutangadura. Ndokwatakaenda. Taenda ikoko zvechokwadi mwana akasvika achibva arapwa. Takanyorerwa mishonga chatisina kubhadhara imari yeconsultation. Chibva tanyorerwa mishonga, batatengera mwana mishonga iya yenge hatina kutenga isusu. Hatina kutonzwisisa kuti abhadhara ndiani. Yakauya mishonga yakawanda inonzi chii yekugeza musoro iyi. Shampoo yemusoro. Taitoti tikamugezawo mazikwena aya aitobva. Abva atopedzera mwana akutoonekera zvekuti anga asingatomuzivi kuti anorwara. Aitotadza kutoziva kuti anorwara. Asi nyaya yanga yangopo ndeyekuti Rozi akaberekwa ari muchena akachena kuti mbu. Asi vaizongoona kusviba kuti mwana uyu hazvisiri izvo. Ndopa akati inini ndoda kuenda kuchikoro. Kuti uchadzokera kuchikoro kuenda kuform 5 kuti uchadzokera kumusha hazvichaiti. Kuti tikuti uende kuchikoro kunoku mari yacho yekuti tikudzidzise kuno kutauna hatina. Mwana akaramba achinetsa akati ini ndoda kuenda kuchikoro, handina basa kuti mandisa pachikoro chepaprazi kana kuti mandisa papi. Ini handisi kuita zvinoita vamwe vana zviya zvekuti ndakapedza chikoro ndobva ndaroorwa. Ndini ndoda kuenda kuchikoro. Kusvikira baba wacho wakati handina mari. Kusvikira inini ndakapedzesera ndakutotukanawo nababa wacho. Wakati moda kuti ndidi handina mari. Kusvikira ndakavati tengesai mbudzi yasara kumba kuti mwana aende kuchikoro. Kuti mwana timutengere mauniform. Nekuti form 4 yake akazopedza form 4 akudzidziswa neBeam. Akatobhadharwa exam fee neBeam. Takazotsvaga shoma shoma.
Saka vakatengesa mbudzi vachibva vauya nemari. Tichibva taenda kwamachipisa bva tanotenga uniform yemwana. Alright. Tichibva tadzoka nayo. Tikati baba wacho achibva watanga kutungamira kumusha, ini ndakamboti sarei naye ndichibva ndanotenga mauniform. Ndo pakanzi nemwana wangu mukomana mari yebhazi ezvinezvi handina yekuti muende mese. Saka chiitai kuti mwana atanga atungamira. Akatanga kutungamira kuchikoro. Baba wacho achibva wanomutsvagira pekugara pamba pewanhu kudhuze nekuchikoro. Chikoro chaiva kure nekumba. Kwaifambika hako. Ndo kwaaitodzidza kubva grade 1. Asi takangoitira kuti semwana ari kunzi wawengi wake wari padhuze nepamba. Tichibva tamisa kuchikoro ikoko, achibva kugara ikoko, tichitsvagawo tuchikafu tichimupa achigara ikoko. Ini ndakazoteera ndichibva ndazonoona mwana anga ari kuenda hake kuchikoro zvakanaka. Achishandisa mapiritsi aya, asi uchiona kuti kumeso kwemwana uku maziso ake aya anongoita tumapundu mutsiye umu. Musoro wake uyu haana kuzonyatsoita mwana wedu chaiye watakabereka wataiziva. Saka zvaari haana kuberekwa ari mutema kudai. Haasi mutema, kana mukatotarisa maoko ake nemakumbo mutsvuku. Saka maronda aya akamboita akasara mawara. Asi taitenga mishonga yakanga yataurwa iyaiya. Tichipota tichiti pamwedzi kusvikira pane umwe wemuraini, mwana wemurainiwo akazenga kubatsirawo vanhu vanorwara vanotenga mishonga mwedzi yega yega. Akambotibatsirawo dzinenge 3 unge 4 months. Nekuti mafuta aizora aidhura. Taitonzi ka 100 mils kaita $105. 100 mils. Dzimweni dzenguva taitoashaya mafuta acho iwayo. Taiti tikaenda mufamasi taitonzi garai apa oita ekugadzirwa. Aminoti aigadzirwa sei. Saka pamwe pacho taiashaiwa mafuta iwayo. Kusvikira mwana ari kuenda kuchikoro, form 5 yake apedza. Form 6 yake pachibva paita munhu watainamata naye nekuti tinonamatawo chechi yepostori. Achibva auya zvikanzi ndaona Rozi arwara. Ari kutaura pachechi. Anga ari muprofiteri. Kwete anga siri. Anga ari munhu angorotawo hope. Ndaona Rozi arwara. Asi zvaarwara ndaona atadza kunyora exam. Asi pakasanamatwa zvakasimba ndazoona pamba pawo pari kuchemwa. Zvikanzi nemadzimai ekuchechi atingakundwi naSatani. Takambokunda mumashurumu. Yende ine mwana kunotsanya tichinamata naye. Chokwadi takamutora nemadzimai aitosvika ndofunga kuma 20. Abva tanamata muswere wese wezuva takaswera tichinamata kwekusina mwana wechidiki anga ariko kunze kwake. Tichinamata naye achichemawo, tichinamata naye achichemawo. Tikati zvichida pamwe Mwari watidini watinzwa. Kumeso kwake ikoko kwaimbosvuka kumbofunuka uchinyatsoona kuti mwana wangu uyu inini chokwadi nanhasi stress yacho zvakatozondikonzeresa chirwere chemwoyo. Ndikatarisa mwana wangu kudai, mwana wangu asisiriye nzeve dzake idzi uchiona dzichibuda urwa. Pamweni dzimweni urwa hwaibuda nechemukati here kana kuti kunze kukwatanuka kwaiitika kuya? Mukati chaimo. Saka zvazvapinda nemukati. Musoro wake uyu zvekuti iye ane dzimwe nguva dzaaitoti mama kuti inini handina kuora here musoro umu, ndiri kunzwa kunhuhwa mweya wekuora chaimo. Imi maiunzwa here mweya? Munzeve make kana musoro make maitonzwa kuti pane mweya uri kubuda. Nanhasi ukatofembedza mumusoro make umumu kana zvakatokudza unotonzwa chihwema. Alright. Ndichakumbira mama ndimbotaura nemusikana, nguva dzedu dziri kuita dzichimhanya, saka regai ndimbowana nguva yekutaura naRozi. Kana uchiteerera izvezvi wakateya nzeve kuStar FM sounding good all the time. Tiri paTilda live. Sandini Tilda, tete Tilda vapo ndakavabatira. Tiri kutaura naamai Rozi naRozi wacho tichinzwa nyaya yavo yavanga vachitsanangura izvezvi yekurwara kwaakaita. Regai timbonzwa musikana kuti zvakamira sei. Shamwari ndichakumbira nguva yangu yamhanya asi ndoda kuti undibatsire kunzwisa kuti iwewe mama vatsanangura tazvinzwa kuti zvaifamba sei. Pazvakatanga uchinzwa kuti kuFacebook kune zvaakuitika wainzwa sei? Pazvakatanga sekutaura kwaita mama paziso apa ndo painge pakaita karonda kanga kari kwatsiya kachitondirwadza ipapo ndichingonzwa kuti ndiri kurwadziwa. Zvibva zvazotanga kufamba zvichidzika nemumiri, ndo pandakatanga futi kunzwa kutorwadziwa mumiri imomo. Maita kurwadziwa makaita zvekukaka, ganda rakaomarara zviye
ndichinzwa kupisa sezvinoita munhu ukanga uri pamoto zvezvi wakatarisana nemoto ndozvandaingonzwa miri wangu wese, chero kusiri kupisa, chero kusiri kutopisa, chero nditori mumvuri ndozvandaingonzwa ndichibuda mweya unopisa mumhino chero nemukanwa. Pataurwa namama kuti pane dare rakaitwa mapositori paakatanga kumbodedzwa zvakaitirwa kumba kwababa mukuru. Kwababa mukuru uku ndo baba mukuru vazotaurwa kuti namama waye kwakatanga kuitirwa choto chemapositori kana kuti ndevamwe baba mukuru. Baba mukuru wasina kumbobvira wakaya kuzondiona waya, hakusiriko kwakaitwa choto. Ivavo baba mukuru ivavo watomboende kuchecha watombonamati. Alright. Ukama wenyu wanga wakamira sei nababa mukuru kumashure? Vaimbouya kumba here usati watanga kurwara kana kuti vakanga vasingauyi? Vagara vanhu vatori neruvengo kune vabereki vangu. Sevana taitongokura tichizviona kuti hapana kunyatsodyidzana kuripo. Pamwe pacho vaitoti vakanzi mamuka sei vachingodaira zvezvongotamuka zvezvoti vamwe vanhu futi vaitozoona chitongosheya kuti chii. So izvi zvekuti unenge uchinzwa kurwadziwa mazofamba madii pane pawakanzwa kuti zvakuchinja zvaita zviri nane here kana kuti hazvina kumbobvira zvachinja nanhasi ndo zvazvingori? Pakambofamba vana mama vachitaura pawakamboenda kune vamwe sekuru vechiwanhu ndikambopiwa mishonga yandikambopiwa nekurutsiswa zvichibva zvazobatanawo nekuenda kuzvipatara kwakazoitwa zvakamboita kaunani. Asi ganda rangu harina mbobvira rakaiwa ganda rakasimba, reingova ganda raifunuka rekuti ganda rangu kunyenyanya kumeso handitogezi netauro chairo ndotoshandisa tuya tumafesito tune twakanyanya kupfawa tuyatu nekuti kungokwiza kudai so rinenge rakutonyobvoka chero nanhasi ndozvinotongoitika. Alright, saka unozombobvira wambowana zvinoita kuti zvinyatsopera kuti zvapera? Hazvina kutombobvira zvakatombopera nanhasi sekutaura izvozvi kutotaura dai so zvitori mumiri mangu muzvitorimo zvinotongobuda chero angori on off chero padiri kutoti off pacho zvinezvi zvongoti zvangoitwo naniwo mbichana zvekuti nditori munhu kuti ndongogara ndichitongorwadziwa miri wangu wese kubva 2022 kusvika izvozvi. Mama vambotitaurira vachiti kwavakafamba vakaudzwa kuti iwewe kuti zvizodai wakasvipirwa nenyoka, ndizvo handiti? Ndizvozvo. Iyo pane paunorangarira here kungava kurota kana kuti even mukufamba uchitoona chaiko zvisiri kurota, paunorangarira pazvakamboitika kuti pane nyoka yawakuona ichikusvipira kana kuti kungonzwa kuti pane zvinhu zvaitika mumaso mangu kuti ndasvipirwa nechimwe chinhu? Kwete handina, asi maziso angu aingoita zvezviya zvekuti waigona kutoona kumuka akanamirana kudai, zvekuita kunge mabore awandisa zviya izvi, kutonamira zvekutoita kunge pasina chinhu pekuti kutopakwatanura dai soka pane pakutobuda ropa pachitorwadza asi patori neziso asi pane muka pakanamira maziso ese ari mairi. Hazvina kuzombokutadzisa here kuti atenda even maexams ako? Zvakanditadzisa because pandikazonyora form 6 apa maronda akanga akatosvika kuzvigunuko, asi ndakati kuti ndiregedze kunyora zvaisaita, ndakangoti regai ndishingire since ndatopedza ndaikwanisa kuzoregedza kunyora but ndaitonyora zviya zvekuwawarira ndakanga maronda akanga akatosvika kuzvigunu. Yakazobuda sei form 6 yacho? Form 6 ndakabuda ne8 points. That is good. Waita maarts mascience kana kuti makomesha? Ndaita maarts. Asi shungu dzangu ndaisatoda kuita maarts nekuda kweform 4 yakanga yadistebeka futi ndakazongoita maarts iwayo asi sandipopewa neshungu dzangu. Shungu dzako dzadziri papi? Ndaida kuita masciences. Alright. Ndokwainzwa kuti ndokwandakasimbira uku ndozvandoda kuita. Ndozvandaida kuita asi sekuti mascience subjects masubjects anonyatsoda concentration yakanaka saka handazokwanisa hazvina kuzokwanisa kubudawo kumascience subjects acho kumaarts ndokwandakazokwanisa. Zvakanaka, taakupedzisa hedu chirongwa chedu. Ndingangoda kuziva zvinhu zvishoma zvichatibatsira kuti tipendere tisati tazotora namba yenyu kuitira kuti kana paine vari kuteerera izvezvi vangange vaine capacity yekubatsira vanogona kuzokubatai panamba idzodzo. Ndingangoda kuziva kwauri Rozi kuti manzi bamukuru vakataurwa vakatodedzwa nezita nemudzimai wavakadedzwa nezita kumwe kwakambofamba nana mama nababa wako. Chokwadi. Semhuri
makazombotaura here nabamukuru muchimbovataurira kuti ndo zvatanzwa kwatafamba kana kuti havasati vambotaurirwa? Ameno mama. Zvekuvananga kuti vamwe vese takavaudza kuti ndo zvatanzwa, asi iwo hatina kuvataurira saizvozvo. Asi maudza vamwe vese, pane zvakaratidza here zvezvekuti soko rinogona kunge rapfuura nekwavo kuti pane zvataurika, kana kuti vaingoita semazuva ese kuita sekunge pasina chavanzwa? Vaingoita semazuva ese sekunge wasina chavanzwa. Alright. Saka nhasi patiri tichitaura kudai chazoita kuti muuye kuno ndechekuti dambudziko iri nyange zvenyu makafamba kumapostori, kwen'anga nekumwe kwamakamboenda, dambudziko raRosa risati rapera. Dambudziko raRosa risati rapera, ichokwadi. Zvakaomazvo. Ameno ndikungozvifunga kuti dai ndandirini vanogara mumaraini medu muchivaona nemudzimai wavo. Muchiri kugara ikoko handiti kwamakadyidzana kana kuti hamuchagariko? Tiri kugara ikoko, asi kudyidzana kana iye Rozi kuvaita mangwanani kana masikati akati haatonomhoresana kudenga, anga asingatomboiti, vaigona kutopfuura nerodhi. Asi isusu sevanhu vakuru unozongoti mamuka sei, asi vachidaira mumwoyo. Ivo vanodaira kudaira, vanodaira, asi wanhu waya yavo mheno zvavangori wanhu waya wavo wagara wekuti kana ukati mamuka sei pekutanga ndisati ndanyanya kutowanzwisawo ndo zvavari, mamuka sei maiguru, waidairira pahuro wotoshaya kuti konda vatuka here, konda vaita sei, kudzamara ndikangotiwo mamuka sei vakasadaira ndongosiya vakadaro. Zvakaoma hazvo. Nekuda kwenguva dzedu, regai ndigumire pano, asi ndiine kutenda kwekuti kana wakateerera kuStar FM iko zvino wanyatsa kunzwa kurondedzerwa kwaitwa nyaya yemusikana watiri kudeedza kuti Rozi nhasi risiriro haro zita rake chairo, namai vake vatadedza zita rekuti Maisibanda. Tichingonzwa kuti zvaifamba sei muupenyu waRozi, achinzi ganda rake rikatanga kufunuka nekuda zvazvatanga richiita sebundu paziso, kufamba kwavo vachizotaurirwawo nekwavakafamba kuti pane nyoka yakamusvipira mumaziso, muridzi wayo ari bamukuru, mukoma wababa waRozi uyu. Zvakangoma zvinhu zvinoitika muupenyu, zvinhu zvinotyisa, zvinhu zvatinotadza kunzwisisa kuti ko zvinofamba sei. Regai titendere mai Rozi vatipe mukana wekuti kana kuri kunzi pane akateerera izvezvi, pamwe une zvaunozivawo zvinogona kubatsira musikana uyu kuti areme upenyu hwakatwasuka, ane future, ane shungu, sekutaura kwachita namai wake, ane potential yekuti anogona kuita zviri nani, asi urwere ihwohwo ndo uri kumutadzisa. Mama, vanoda kukubatai kuti vakubatsirei, handizivi kuti nemubatsiro werudzii vangakubatai sei? Vanondibata panhamba dzangu dzinoti 0779 470 387. Ndichakumbira mutsokorodzi zvekare. 0779 470 387. Zvakanaka. Ndinoda kutendai mama nekusununguka kutitaurira zviri kuitika muupenyu wenyu. Shungu yangu ndiye kuti dai mawana kubatsirika musikana, awana kubatsirika kuitira kuti upenyu hwake huitewo zviri nani, aende kumberi kwaanotarisira kuda kuenda naupenyu. Tinotenda. Zvakanaka. Wakati yanzeve kuStar FM, sounding good all the time. Kana uine shungu uchiziva kuti unogona kubatsira sei amai Rozi, Maisibanda naRozi wacho, sekutaura kwataita sandiwo mazita avo chaiwo, tangomaita kuti tichengetedza identity yavo. Namba dzavo dzinoti 0779 470 387, 0779 470 387.